Hey, muzwa mukoma ana mukachitambura anyatsofunga kuti munhu akatanga kuti sikabva sadza akazvita hawo ende kuti akaita madhezi mangana achidya ega asataudza vanhu. Yeah, because sadza chichinjidiki muna ende unoziva kuti kwakazoita marketing yekuti chichibva chazikanwa panext door zvichizoenda kuna vanhu kusvika nyika yese chitambika muzwa kusinangana mafoni ini mwana unoshamisa nde akaisa soti mudziwa uzorofa uzi unoeka soti yacho akasikanyoma unoziva kuti kazhinji kacho vanhu vakatitarisa ipapapa vanogona kunyepedzera kunge asi pakushamisika but test iyo vanoiziva munhu wese anoziva test saka aiwa ndandauya kuna mukoma tichivanzisa album saka bama rakasimba guys mufana wangu ari kupedza nemi and album racho rinoenderana nezvandabva mutaura unonzi pedza inawo so guys imimi chenyu pamasaisai handizi mungoitisira kuti malikes tuma-subscriptions yes nekushare kuti shoko risvike svike kumberi babara rimunonge waziva plus concept yevidhio yetsatsatsa ndaenda bva kutoipiwa izvozvo kana makuzoona vhidhio zovati concept yevidhio handisini ndialvin maburi handisiri panapa hapasi pepfambi panapa hapasi pepfambi ndimbokumbisira munhu hapasi pepfambi panapa pekuti munoya muchitaura muchituka munhu ari kutora. I'll get your comment. I'm looking for you. I don't disturb but ndoiwana comment yako then ndichaitsvaga ndichaiwana. I'll get it. Muya muchitaura zvichifambi papage pangu panapa zoti munenge muchingotuka munhu hapana chanda kutadzira. How can you say kuti munetso kutotsvaga content isi tiri kutaura nezvefamily zvaitika izvizvi and I'm speaking to the family. Itsvaga comment yako ndoiwana chete. Tegere yakanzi Sandra guys, itsvagei moilaika vakutondidisturba basa rangu izvozvo. Guys, let me be honest with you. I'll never tolerate if people they disrespect my lawyers, because I'm also a lawyer. In the comment section I can even block you now. You will never see this life again the rest of your life. I will never allow my colleagues to be disrespected by someone as I think as a lawyer. I say anditika, I will never allow that to happen, and I'm going to block everyone. Actually, I'm going to go on the comment section to block a lawyer. I will never allow such thing to happen. No shita kune my pages but I will never allow you to do that on my. You can don't to block it. We are not standing where one you blocked for good. Now, what is it done wrong? It's just keeping us the background, which is very important. Munoda kunzwanya kuma social media.